Ashire kuti yauranga muzara kuchaka mabedzi kuti pamakanzi yangu ndinga kandi pakushanda kwamaina baba makuzozivako pakuponeswa kwevanhu mambo kuvaremerwa vezipati 1 kunzwa kuti ndakanzwa ivhiri chiti the African Apostolic Church vaapostoli vaafrica ndozvonoita kuchite nharo kudaro kutoganda vanhu haiwa dzokaidzo Verse 60. hazvisi zvanhasi panguva yajesu mwari chaiyo zvakaitika Zvino vazhinji vadzidzi vake vakati vachizvinzwa mavhesi 60 vakati vavari pedyo zvechimwa munhu mama utoenda kuti ukanzwa zvinhu zvisingaenderani newe kubvunda nekudikitira nemudumba mino zvazvinoita so vakati iri shoko igukutu ndiani koungarinzwa iri rarapendekebhera haisi yedu yanhasi varume itoro yakare unoti makomba etoro yakacherwa uchiona kupiko kucherwa payaitambirwa kare iyi tambirwa yomumwe chete ende kasisitimu kachoke kudyiwa kuvanodyiwa ndeudiwayo muparidzi akadati zvicharekedza ichitagwanisagwamadza hakuna chicha pasi pezuva kwakarasikwa nhasi kuri kurasikwa mangwana vacharasika kwara varume kuonekana kuti zundu kugara mundori nyangwe rikaita mvere igone gone ichi igone rinokungoneka mhuru vabereka musiwo igone be saka kana iri yechechi yekwamazha moti politics church politics zvinodaro zvazviri zvechechi zvazikana nevechechi tifu vechechi yekwamazha inonzekwa musagwesha vanoniziva ndikandofona izvo ndikandofona izvozvo izvo ndozvaita vazofarisa vai wasanza zvei ukatanga nemukuru wotanga nemukuru wakona mungeaaa wotanga nyamurwanamo musi waza kuti gapana napamotinogona kumuka iwe minonozvifananidza naye ngavatee madii kusimbira kumuru kwenu ichachi rangavekuponeswa kwevanhu tatisipo maitirwo azvo lero dzacho amene mabhisha kukuda kudaka wakureku mune kumwe kuziva kuda icheche kwamazha varizwa somwe vakata memba takadya zuro chaye bhati shoko rataurwa ragukutu chikanzi chagaitauri kanzi uyu musavadha upenyu hwake chaiwo chaiwo mwini haumuzivi uyu mukuru kwake chaiko chakunotomufita chaiko dzokwari hai varume zvimwe ngatitaure aisi anoasinye itoro yakare nakare maurika edu vakataura vatu mabasa avaapostoli 20 wawanaigira gani peisendeka maurika edu jesu achizocheuka akaona gurupu richisvava
guru kurichidzokedzana aiwa ita kunga jwani kuna mabasa dzikana basa ravake chaivo vaiva rauto tati kuimi muchiri kudei nai muchiri kudei pano amama titidi kazindewo pakwendachi muchikudei pichana mramuchana ngati togwenda kupi takabatira pinda pakupindira kwaka kusikuziva bona ukwazikakana zvikanzi ngatidye nyama yakristu kubvamura kuti wabva kudai kuti tiraramira tisingaperi tichimwa kuti ropa rake zvaikudai asi akaziva kuti kunyangodikasanzwisisa zvinano zvavakuda kuzvisa zvepamazhaizvi zvakaeredza ruzhinji pinda akatenda kunyange asinganzwisisi nekuti akaziva kuti zvapano zvikandisviki asi zvanotaura bezviupenyu tichaenda kuti imi muri mune mashoko eupenyu husingaperi Jesu makazvita ruwe akazveba miramukazimutaurarwewo miratiridokororo chinoita ndechekuti kana yakaverengwa munzi masoro emuranda wamwari paroma zvaafrica 28 February ichi teo zvikasapindirana newe funga kwawakanga uri saka kwadi kubvera kupataitsonga shomwe modziziva shomwe manakire mongo mupfura nomuchakati ndoto zati wakasiyana makambochasadza nemodzi indikiti mutoatombo munoziva ukanzwa kuti munyu wako vava nesadza watoguta tokatakatorwa namudzidzisi saka hapana chimwe chinhu chatataura tikanyatonzwisisa hedu asi toziva kuti zvakuita zveupenyu hwedu saka kurizera hatisi kurwimba hatisi kurwimba saka pazvinenge kana vakataura isu takutodzokera kwatakanga tiri tikakanga tikadzoswa tikaitwa vanhu Jesu makazvita tingatedza kwenda tikanzi ngapinda panzira hatina zvimwe
Efeso. Right? Zina ali Mileto. Ni Paulo etaso. Akatumira Efeso kudana wakuru wakereke. Si uyu maneracho ndo akanga paliza jayeka nilipa wini. Wakati wasika kwa wali. Right? Akati kwa wali. Anga kuzadi nikanopinda mjerusalema ngolo kutoka yangu. Anjazo kumini kama. Chiso changu techo na ujenda roho. Chaita sene keshi yetu. Kashakiri chumene Efeso. Akatumira kuchi. Akatumira badaideva kuru vechechi ka Efeso. Ichipago jaibu. Mapiga yadu. Right? Wakati wasika kwa wali. Right? Akati kwa wali. Right? Ibi munasila mgare wako wakati penu wazose. Right? Kubaba zwara mutanga. Radaka shika na roba ya shia. Kubada 1934. Achiti ndakaona apostoli wa Afrika wari mzazimeni. Sheikh Yesu Kristo agirimu. Amaziyo. Amen. Cherbela kama usiko pati wani ilipo. Amazi sauti. Aiwa mdombo. Siku yake ile ya msoro wake akasenda mdombo upi. Ndombora yende mutwe. Takashire. Amen. Isa zina akatangira obwe zirimo indapati tu zirimo. Muniyato ziva ndorondo dzesaiti. Nekuti kana mwa kwana mependa kukutaka ti vu. Aichani kutsaka vanhu. Unaenda nevanhu. Chimira nezvawakadzidzisa. Zvakaziva. Akatotara chishona sari makomani. Shona. Afrika yadu. Amen. Uya kuzati. Pana majaribu. Dedisi. Paulo Afrika kasano 2017. Kila zishikwana akibanyora sane shona. Yechipata bana. Yo akatanga hapo phone. Kuna chairman pangweyo ya ile chairman weche. Job kusema. Kana zibati jese. Vagari kasema hivi. Yora ndio tukatitisa. Afrika yenu. Ama fitirana ziwakuti. Mutaka muri wangari kule pana mandisipo. Mutaka pana kwa mapepe pana mandisipo. Kati niseshe. Amen. Chachi ndio. Kwese chechi wecheche. Kwese chechi wecheche. Kwese chechi wecheche. Ipi wakatuma mazua ombera. Tabu kulija kunakuya. Akana tabu pesa mleta vangeli wanyoni wao wapotoku mtu wao ndanda pili mtu wao after zati 2020 hapa 2021 hapa shenyama sasa katika tese katika kunyore one page yet printed free yet ne ink chuma takata mini ndimi takataurika fanya mshona nyama kara uko baba baba upendo usika nyama mukaija